Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka vari panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangwagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya ndofamba nayo zvamanje manje inyaya yakaitika kurushinga. Vazhinji venyu ndofunga makainzwa, vamwe makanzwa version rekunyeba, vamwe makanzwa zvakaenda nepamwe, but panapa ndoda kuti ndikupei straight from the horse's mouth, zvichibva kumukanwa kwevanga vari paground vachizvionera zvichiitika zvinhu izvi. And then tapedza kudaro ndine mashoko andoda kuti ndikopawo ana mukoma vedu, masoja, ana mukoma vedu, mapurisa, ana mukoma vedu, masinhamba, mastate security, vanhu vese ava. Ma1. Saka zvandichaita ndichaplaya audio, ndaplaya audio, mazvinzwira mega, then ndozodzoka nemashoko andoda kuti ndisvitse kunana mukoma. Handitika hanzi vamwe vakauzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora zvikanzi aona uyo anorwara, but pamwe pacho tinenge tichotaura zvinhu chaizvo zvinhu zvinenge zvine musoro. Handitika right, ndisati ndapinda muaudio iri ndikutaura inini kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndidzodzi dziri kubuda pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi panamba idzodzo. Handitika toita sei tinodzifambira nyaya dzacho. Handitika if you remember well, pane gwenzi randaishambadza mazuva apfuura ayo rePhytomed. Phytomed ameno kana pane vakasangana nevhidhio racho, iro gwenzi iro Phytomed Herbal, ndo gwenzi riri kuita zvinhu zvamanje manje, but pane zviri kuitika. Gwenzi iri rane high demand muZimbabwe, ende vanhu vari kuona kuti riri kushanda, ende vanhu vari kuita sei vari kunakirwa naro. Saka kana uri muSouth Africa, uri muBotswana uchida gwenzi iri, bata nhamba idzo dziri pascreen. Handitika and then vagari vemuZimbabwe vari muZimbabwe marangarirwawo. Handitika Phytomed yasvika futi ikoko zvekuti zvaanyore. Iro ndo posta racho iro, mungozvionera mega. Handitika and then nhamba kana uri muZimbabwe, idzo ndo nhamba dzaunofanira kubata, idzo dziri pasi apo. Gwenzi iri riri kushanda ende gwenzi iri riri kutoita basa zvemandiriri chaizvo. Ndichauya nehanzvadzi yangu panapa ndotaura nayo yokuonesa kuti gwenzi iri rinombonyatsofamba sei, zvinhu zvakambonyatsoita sei, zvakambonyatsomira sei. Handitika saka ndo nhamba dzekugara unadzo. Kana uri muZimbabwe, bata nhamba idzo wotaura tiri kuda gwenzi rePhytomed ratanzwa richishambadzirwa naDJ Holly kunzanzi rinorapa musoro, mudumbu, musana, kubvisa dumbu, kuita sei zvese. Hanzi gwenzi iro rikuita sei riri kuchimhanya. Handitika saka rega tipinde muaudio muite sei muzvinzwire mega kuti chii chakambonyatsoitika kurushinga, and then ndapedza kuteerera audio iri ndichazodzoka nemashoko anani ana mukoma. Nezuro manheru around past 7 kwakauya motikari yeCIO, inova motikari yaishandiswa during election pakumbunyikidza vanhu. Ine muCIO anonzi Casper kana kuti Victor Dzaoma. Akauya pamba pangu aine masoja nemapurisa anga ainawo. Saka vasvika pamba pangu, vakabva vaedza kuda kunditi mune demo ramunoda kuita, saka taizokudzai kuti musaite demo iroro. Tikati imimi akutaurirai kuti ndoda kuita demo ndiani? Tikanzi aya tatouya kuzokuudza, ende mukaita demo iroro vachiita challenge futi dzichikokwa, mhuri dzangu dzichishungurudzwa and so forth. Tikati kana paine zvoda kuitika muchazongozviona zvichiita sei zvichiitika, but musangozvinetsa nezvinhu zvisina nebasa rese panapa.
ndobva vapinda motikari dzavo ndobva vaenda. Vachibva pandiri vakabva vaenda kunonzi kumagaraniwe primary, ndobva vanoshungurudza futi imwe mhemba yedu iri ikoko. Vakasvika iye murume asipo paine mhuri, vakasvika vakakokera futi vana vacheche nemudzimai wacho, zvekuti vanhu vakasiyiwa zvisina kumira zvakanaka. Vachibva kwamagaraniwe vakabva vaenda kunonzi kuchimhanda. Vasvika kuchimhanda ndobva vanotora mumwe ticha futi vakamushungurudza vakamurova. Murushinga imomo futi zvakare ndobva vanotora mumwe anonzi Bevheni Matope vakamutora vakamushungurudza vakamurova. But around 12 vapedza kuita zvavakuita vamubhawa rimwe remurushinga. Handizivewo kuti vakapandukirana chirudzii maCIO aya nemasoja aya vaifamba pamwe chete. Musoja kwakuridza pfuti, bara rekutanga ndobva ranopfurawo mucivilian anonzi Justice Makiwa, akaraka kanomupfura musoro ndobva atofa. Bara rechitu ndobva ranonanga pamuCIO uya wawanga wachifamba naye. MCIO akazosvika pakufa achiedza kukumbira help but zvikaramba. Masoja yavari tu ndobva vaenda kukembi yemasoja iri muno murushinga zvakare. Vasvika ikoko ndobva watanga kuridzirana pfuti kupfurana ivo pachavo masoja acho. Wano wacho akapfurwa paruoko akabva akuwara ndokuwana kutiza. Mumwe wacho uyu aona kuti atadza kuuraya mumwe wake, kwakupfura girlfriend yake yanga iri mumba yanga yakarara pambedha musoro ndokubva yafa. Iye ndokubva azviisa pfuti pahuro ndokubva azvipfura ndokubva afa. Saka izvozvi zviri kutaura kuti mabodies ari mumastreets now until kusvika panguva ino yatiri kubva kuma 12 kusvika kumasikati kunoku vazosvikawo vanga vachinzi veforensic vari kuitawo zvavari kuita, but ndo chiitiko chaitika murushinga. Vanhu ava vaita izvi nizvi ndo vanhu vanga vachingofamba vachishungurudza vanhu vachimbunyikidza vanhu, but vazosvika pakupandukirana pachavo vakatanga kuridzirana pfuti vakaurayana. And tiri kurwadziwa kuti tine hedu macivilian azosvika pakurasikirwa neupenyu, asi zvinhu izvi zvakonzereswa nevanhu ava pachavo vachipandukirana nekuurayana. Ndo chiitiko chaitika kuno kurushinga. Hondo idzi hatina kutanga nhasi, ihondo dzabva kumashure vachingoita zvinhu zvavari kungoita izvi. Saka ndo zvaitikawo kuno kurushinga. Right, mangozvinzwira mega ende mazvionera mega, ndo zvakaitika, ndo zviri kutaurwa straight from the horse's mouth. Handisiri ndiri kudaro munhu ari kuita se ari kurondedzera, but mashoko andinawo andoda kuti ndingosvitsawo zvangu kune madzikoma edu, kuti chinhu chinonzi mweya wemunhu hachisi chekutamba nacho, ndo chinhu chekutanga. Chinhu chinonzi ropa remunhu hachisi chekutamba nacho, ndo chechipiri. Unogona kurova munhu nhasi but after 10 years zvinokutsoma, watokanganwa, watopa nemwe nzvimbo, wakutonetsekana kuti ko chii chiri kunetsa, but vanhu vauri kushungurudza. Tinonzwisisawo kuti basa rinenge richifanira kunzi riitwe ramunenge muchifanira kuita, tinonzwisisa zvese izvozvo, but pane pamwe pekuti munozoita kunge mawedzera volume, mapfurikidza chinhano chacho chamunofanira kunge muchiita nacho basa racho. Handisi kukuudzirai maitiro ebasa renyu, but ndiri kungotaura kuti pane chinonzi ngozi. Pane chinonzi ngozi, ende mweya wemunhu neropa remunhu hazvisi zvinhu zvekutamba nazvo izvozvo. Unogona kuita zvako uri untouchable nhasi, but mangwana unosiyira vana mhepo, unosiyira vadzisukuru mhepo, ende zvozonetsa manje mudzimisha umu kuti ko chii chaakunetsa dzinza. Iwe uriwo zvako wairova vanhu, waishungurudza vanhu. Onai zvazoitika kuvakomana ava, zvazoitika kumukomana uyu. Inyaya iyo yekuti unenge wabvira kare uchishungurudza vanhu, uchirova vanhu, uchiuraya vanhu muchivande, but one day is one day chinongokubata ende unofa kunge imbwa. Pakashata. Ndo mashoko angu. I hope I not disrespect anyone. With all due respect, tingoti hanzi simbi inorodza imwe simbi, tongoonesana kuti ropa nemweya wemunhu aiwa zvinhu zvekuita se hazisi zvinhu zvekutamba nazvo izvozvo. One day is one day, chinoita se chinokudzokera handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the group behind the scenes, thank you for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. It's bye for now.